chiro wakaromba sekuru tacho vanoona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganikomuna adasonokofunza ndepapi atimboshaikwa sekuru vanoisonongura akaromba nekuda kwesirivha sekuru vanozvisonongura rechidhoma vanoda kusarenda sekuru vanozvisonongura inenge yakareba sezvauri kuita munhikwa 2006 makore mangani kuma-16 muranana munotedzana alright so tiwedza kuti tono zvakamira senai azvinga madhakita vanani kuti muye pana tafonera mukoma Robert ndivazotitaereka sadari muende kana wagara pabhenja Robert achitosanganiswa mushonga wake achimwa uchimutora achirutsa uchiona uboy clip gasore mashura imi gara apa dangoti mutaure nhoroondo yemukoma wenyu kuti zvanga zvakafamba sei zvitanga zviita sei ivo vachiita sei vachiitira zvavari kuita handitika mati mabva kwacho kuti handiti dambudziko remukoma wenyu rakatanga sei rakangotanga vachiita sekudzoa kubva ipapo wanenge wamunhuku vanokwanisa kuita 2 weeks kana 3 weeks vasingadyi vachirarama nekunwa mvura chete chinhu kana mwedzi chinhu chavangatokwanisa kudya maheu kana skadiyai vonwa chavanozoitira kuti vanwe zvinhu zvakaita porridge vanenge vachiitira kuti vaone chekurutsa ipapo vanotogara nebhokoendi vasiya bhokoendi mumota pese pavari vanofanira kufamba nebhokoendi bhokoendi ndechimai vakawana zvakwidza vanofanira kubisa bhokoendi mukana vokwanisa kurutsa vakarutsa vanogona kungoita kana kuti 1 hour vachifurwa nemhepo saka zvinezvi manje wakuita kudzipwa kwavo izvozvo ukavabata vari papo vanogona kutomhanya kweso kuti vakwanise kuwana mweya vanenge vavharwa mweya saka hondo yekuti taedza zvese handiti taedza 16 years Mukoma Robert I think you can understand kuti situation yacho inenge yakamira sei every day handiti ndoziva kuti dambudziko rakareba kudaro rakatora nguva yakadaro munombofamba semhuri semafambiro amaita pazuva ranhasi muchiuya imi mukoma neminimina musingataura zvenyu mazita kwamakaenda uye kana chinzi kana kwakataurwa mazita kwamakaenda musataure zvinhu zvakati zviri kunzi dambudziko iri chii kana vachitaura dzingave tsanangudzo kuchipostori kana kumasvikiri nhau iripo ndeyekungonzi zvinenge zvichinzi ihondo dzemusha asi kuti tizoziva kuti hondo yacho iri kubva panaani ipapo hatina watataura naati asi kamutori ndimi kamusha wacho saka ndimi kuroya kamukoma mukoma muri kufamba nemuroyi wenyu musha wakakura saka munoona zvinoitika mumhuri inenge yayekuti ava vana baba vavo vanenge vachingonziwa zvionerewo ikoko ava vari kukuwo zvionerewo ikoko handi muri kuona mani saka zvinozowanikwa zvaa zvinhu zvinonetsa iwowo semunhu haungaregere mwana wamai vako achifa wakatarisa saka ndione ngwakumhanya kwese kuna nachiremba takaedza zvese tikadii kusvika vakunzi ngavavhurwe pfungwa kusvika mumwe chiremba ndiye akazoti yaexperiment yavada kuitwa usabvumi vafunga vakaenda kutheatre kanokana ka4 ana chiremba vozotanga kuitirana mwe ndingativhura mwe chitayo saka zvinezvi zvinhu zvacho tasvika pakuomera unoziva unombotanga uchamira semurume kasi zvinosvika pakurema handiti saka vakazoti ivo vana chiremba vachitora ma-x-ray vachiita sei vari kuti chii zvese zvavaifungira hapana chavari kuona zvese zvavaifungira kuti ndo zviri kukonzera hapana chavari kuona saka zvinezvi vanhu vanenge vaakutoti
takukupa mushonga kasi takuita sort of risk titimboona kuti unoshanda saka mushonga wacho unogona kungoshanda kubva izvo kusvika kana kuti mangwana makuseni zvotanga futi muri kuona manje saka iye zvinezvi kuti varare vane mapiritsi avanonwa ekukotsirisa aya kuti vakwanise kurara pesi pavari vanofanira kunge vaina ndoupenyu hwavakurarama kuti vanzwe zvaanani mapiritsi vaya vaita sevanodhama vokotsera kasi mangwana makuseni kungofurwa nemhepo sezvatiri kuita ipo panapa onda yacho yatotanga ndakugoredzera ndauya kupfupa nechiworksuit uyu akamirapo saka zvatora kurema mwana wanga mushonga wani chaurwani chakubetserai munopora munopora sasa kuti muchana mushonga munongoshinga umuona mushonga then muzoudza zvitera natategura handi kuti mushonga mukona nawo chatanga ndona muzo kuti mushonga wawo isi poison urai Eureka one. Chipira nyumba yake tu mndosa kama piwa paketi. Renyu roro mzati muri kutorisibisa. Paketi renyu. Zimushonga wanenge wazvijera 16 years. Mamiro acha avari kuita. Mwange ti. Mavavi acho. Munoona chinoitwa ngomaroma. Kana zvikanzi zvakuita vakutanga kurutsa ipapa munogona kushandisa mushonga wamuri kuona wari kunwa vakarutsa ipapa unogona kutadza kuubuda mukavapa kana sadza panapa kuti vadya kana mukondo sadza kana kuvanongisa bondo remukaka vakarutsa varutse sadza aburitse sadza vaburitse mukaka sanga vachirutsa chi vanenge vachiburitsa mafuro virutsa mafuru chete mafuro chikafu hapana chinobuda chikafu chese kana kuvapa muriwo chaiwo kuvadyisa muriwo kudai ndiri yese yemuriwo vakatanga kurutsa hamone kana tsanga nambonza muchite masupa vakanwa skadi racho supa iyo kuvanotwa izvose zvamuri kuvaita aibude futi kurutsa hamutomboona kana eni gremu yekuti vanwa supa vanongobuda furu chete vanongobuda furo chete vanogona kubudisa zvimwe zvinhu zvakatsvukuruka sezvakaita mushonga iwo zvaunoshaya kuziva kuti zviri kubva kuri dambudziko racho regai tione sekutaura kwakaita tateguru tasvo kuti regai ndimboedza handi manzo vachitaura vati regai timboedza izoita nhoroondo pamberi avo mushonga muzvijaira tona manimira acho kuti experience anonga wabva kure inemvura mufanira kufoma kapi wani kasira mugane kasira shonga itere kasira matishaji kuti akachibude kasira mambo kuma mungu anotanga mudzimutu noda mupore baba mutupo ndiani shumba vaupore muzukuru muita semdu kupisa
Ani maondera akaita vanhu pamapindano. Ndopa mama ada kutiza ipapo. Muri kuti vanhu vayazoiti tiza riponesa. Ana shumba azukuru. Muri kuti vayazoiti vanhu. Makutsvaga rubatsiro. Saka zvinosvika Vanofana kubatsirwa. padho kuti Gandiende vakazara. handinoziva zvinoita mweya yakaipa. Ani mazvoona. Watombosvika pacho pari kunzi pacho pari kunzi patisekuru tasva pana pa7 Anderson wosvikeyo pagedhi wobva kuti ndanonokera. Unotoita patience kuno kuchipatara chaiko chaiko munhu anogona kuti admitwa.